Job Sikhala ochema achikumbira rubatsiro $500 US kuti asaiswe mujeri zvekare. Ndinokutambirai zvakare pano pachannel ino yeZimWitness TV apo tinenge tichikupai nyaya dzakasiyana-siyana dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe kusanganisira nepasi rose. Kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nenyaya dzatenge tichiposta pano uye usakanganwe kushare video rino kuti ringe rinosvika kure. Sekuziva kwenyu kuti vaJob Sikhala vakagara mujeri kweabout 2 years vachinyimwa bail apo pavakazobuda mujeri this month. Zvichitevera kuburitswa mujeri kwavo vakawanikwazve vaine mhosva yekushambadza mashoko emanyepo avakaita pasocial media mugore ra2021 ayo avakanyora ivo vachiti a junior police officer akauraya mwana achimurova nemboma, izvo zvakazoonekwa kuti aiva manyepo. Saka vasikhala vakatongwa vakapiwa bail ye$500 asi chazonyanya kunzwisa tsitsi ndechekuti vasikhala havatorina kana $500 yacho kuti vabvise bail riri kudiwa neHigh Court. Saka zviri kureva izvo kuti kana pasina bail vasikhala vachagara mujeri kwe2 months vozobuda havo. Nyaya iyi yavasikhala taiona vanyora ivo paX account yavo kuti fellow Zimbabweans, as today you know I was convicted for publishing falsehoods. Today I have been sentenced to pay a fine of $500 which in default of that I will serve 2 months in prison. So I plead with my allies to assist me with the $500 so that I will be a free man. Thank you in advance. Aya ndiwo mashoko anyorwa navasikhala asi vamwewo ndivo vari kutaura kuti dzokera hako kujeri nekuti waituka vanhu vaifanira kukubatsira nevakakubatsira. Asi tinoonawo vashabangu vapinda mucomment section yavasikhala vachiti ivo call me I will assist you as usual. Saka vasikhala vanogona kusazovharirwa havo nekuti rubatsiro ruchabva kuna vasha vangu. Hawa politics dzemuZimbabwe dziri kupisa muri yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe ndinokutendai nekuona video rino, musakanganwe kusubscribe, kulike nekushare. Ngatisanganei pavidhio rinoteera.